President Emmerson Mnangagwa is positioned self-styled Citizen Coalition for Change CCC Secretary General Tshabangu as the new face of opposition as the political actors dialogue Pollard project faces collapse due to underfunding. Azvibere mushe panapa toona kuti aiwa Tshabangu uya ochizogadzwa nemutungamiri wenyika tauchiona kuti aiwa Tshabangu achabatiki manje. Level of corruption yakuramba ichiwedzerwa, level yekuundermine the vote yavagari venyika yeZimbabwe yava kupamidzirwa. Sana mina masvika mudanyogo pana mumbo subscribe like turn on the bell kuti pina muna muri kwa mchinzi. Former opposition leader NELSONCHAMISA refused to join Pollard, describing it as a ZANU-PF cheerleader club. The financing of the Pollard project is raised eyebrows amid reports that public funds were being diverted to fund Mnangagwa's political project. After the 2023 elections, Mnangagwa extended an invitation to presidential candidates for a second round of Pollard discussions. Newsday established that the political party's grouping is now on a life support, with underfunding cited as the main reason. Pollard spokesperson Francis Dana confirmed that the forum was on pause due to financial constraints and other national commitments. Doma shkwatukuona rubuda panapa tuna kuti aiwa Tshabangu anoyachito aiwa the new face of the opposition Pollard vatukuona kuti aiwa yanga yakambostopewa kati panga isina main business activities yaita noda kuti aiwa yaileka funding. Panapa tuna NELSONCHAMISA angakaramba kujoina Pollard notaisa kuti aiwa tizi ZANU-PF project achiti aiwa iri kubetsera kuti ifande vatungamiri kana vakuru mabig fish and the ruling party ZANU-PF. Tona mutungamiri wenyika aiwa anoyachipa the responsibility kune mukomana Tshabangu wamoziva kuti aiwa ndo vakomana vari corrupt, ndo vakomana vanozviti vari opposition but vachiundermine aiwa macitizens. Tudze mafunguro enyu moti kudiwa pamusoro pechitiko ichi pina comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.